mukomana yakomana wangu mwana wangu. Uri kubhadhara mari? Ndabhadhara $100 saka ndakutokumbirawo kwamuri Changamire kuti ndozozoonawo kunze kwaita pachena. Handina kana pokutangira izvozvi. Handina kana pokutangira. Saka izvozvi iso mari yangu yakawanda yakabuda. Musharukwa ari kuti Changamire vakati nhasi ndipo kuita payment yese nhasi. Taura munhu waMwari. Musi watakauya panapa darika kaiti imi makati yauite sei yaupese mari yako rini nhasi musi wa3. Saka uine ziro murume yakuda kutondipa mari tiri kumusha chakwe kunzi $100 yendokupa here. Ndakati handipirwa kuno. Changamire akataura kuti munhu yamupedzisa chi mari yacho yese nhasi. Zvino handizvo zvatakanga tataura kunoku kuti tiri kumusha uko hatisi kunzwisisana. Ndiye murume wokumbondirisa kwaChangamire futi kunzi ndakwiriwa dare kurefu. Saka nhasi uno mari yachene iri kunzi yegore rinouya tinenge tichigara kupipo. Ini ndafunga kuti apese mari yacho kana zvaramba ndomboisa kuchikonzi zvangu zviite zvifambe zvakanaka. Kuna mwana wangu akarambwa nemwana wake akadzi vake vakafenda. Saka vangani vakafendewa nemukadzi kuti mwana wako atora mukadzi wandisingadi. Saka inoda kuti ndiise kana kuzvikonzi Changamire ndo zvandakanaka nhasi kuti kana kusina mari yacho ndakuenda kuzvikonzi. Imari iko yasara? Mubvunze iye noti ndikataura inini ari kuti hanzi haina kubuda yakadaro. 800. Saka kwasara mari? Kwasara 800. Iyi mombe iyi 100 yandabvisa nhasi ndeyekutopera mombe yakanzi idiki saka ndakutopera mombe yepamusoro. Saka ndakumbirawo. Manje munzwe kama ndebvu zvaari kutaura. Ndozvo ndakumbirawo mari yangu izvozvi. Unotokumbira kuna iye ka? Ndozvo nechiti kumbira kuna iye mandebvu. Ndozvo ndiri kutokumbirawo kuti izvozvi izvi mari yangu yakabuda yakawanda. Mukadzi paakarwara izvozvi akadonha akaenda kuchipatara. Mukadzi ndikabvisa mari inokwana 300. Izvozvi izvi mukomana wangu mwana wangu kuita mhosva wacho akarohwa newana wawo iwawa. Ndikabvisawo futi mari ikaenda kuchipatara. Izvozvi nyaya yacho itori kumapurisa izvozvi. Saka ndakumbirawo aiwa wakumbira mabiya kwete kwatiri isusu. Ndozvaandikutaura kuti iwo havasi kutoda kumbira mabiya ako kwete isusu. Ndiri kukumbirawo gore riya ndizobhadharawo mari. Changamire handisi kuzvinzwa noti mwana wangu haasi kubika sadza kumba kwamabiya angu. Handisi kuzvinzwa ini. Ini ndira kutoti nditotsvaga kana Changamire mimaona zvichikodzera ndiende kuzvikonzi ndeenda zvonoona zvikonzi ndozviite basa rani. Wangu mwana ndikutochengeteswa izvozvi mwana asi wandinaye mwana wangu akangotadzwa ndokubva ndangosiyirwa. Saka ndafunga kuti tipedzerane zvedu Changamire. Pindura kazvaari kutaura. Ndozvakukumbirawo kuti aiwa ine izvozvi izvi handina pokutangira izvozvi. Saka ndikukumbirawo kuti gore rinouya ndozokupai zvinhu zveizvozvi handitiza hapana kwandinoenda. Gore rinouya ndokupai zvinhu zvenyu. Mhosva kana yauya imhosva ndeyangu ndotoitambira ndini. Kana mwana wangu aita mhosva ndoitambira ndomuita sei mwana kana atadza. Ko takatadza sei kuti tigadzirisane tiri kumusha tisati tasvika kuno kwaNyamaroko. Kumusha makatadza izvozvi hati makandiendesa kwasabhuku. Kwasabhuku kwacho moti hamuye kotongwa nasabhuku ndoenda ndega kwasabhuku musipo. Dai ipapo ndopataifanira kunge takataurirana. Nyaya yedu takaita sei takapedzera. Ko mabva kwasabhuku makadii kuzoti muuye kondiona inini kumba kwangu. Ini ndakaenda kuona hanzvadzi venyu. Nyaya yatangwa nevana iyi inotipesanisa. Handida kusvika kwahanzvadzi. Nyaya iyo yakaitika kuti ndizouya kumba kwenyu handaikwanisa kuti ndiuye kumba kwenyu kuti kwasabhuku makaramba kuuya kwasabhuku. Ini Changamire ndoda kuti zvikonzi zviende kuona kuti hapana chiripo here. Kana asina chaanacho zvikonzi zvinonhonga marara ipopo. Ndoti zvifambe. Ndine mari yekuisa kuzvikonzi. Mari yekuisa kuzvikonzi unayo? Ndinayo. Zvinoshungurudza Changamire. Mwana wako akatadzwa? Mwana wangu akatorwa akatadzwa vakagara makore vachiitirana zvavaita. Semuvhireji ka mune mutongona kuti vana vari kufambidzana kuti apa zvichadii zvazvini
nyaya yekuzofenda kwahama iyi ndakuona kuti pazvikonzi zvakaenda havafende here. Vakafenda pazvikonzi toziva kuti shuwa vane zviri kuitika pa kuna munhu anofenda kufenda kwahamai amai kufendera kuti muroora we handimude zvingaitika kana mukadzi ngina chaiva kadzi tairo ini ndikamboroora kadzi vangu ini ndakatiisa mukadzi ndisina kana shanda taura naye mukadzi haana kumbofenda wangu kurunga wanga akafenda nekuda kuti atorwa chi muroora wasingadi ndo mari yakuti ndakarapisa mukadzi yawe chokwadi icho changamira andina shantinazvo iso zvikimbi yatotsvagawo kuti right mombe ndabhadhara tsvagawo mombe iyi ndabvisawo mombe imwe chete ndandozwanawo ndoitawo se ndobvisa gore rinouya itonyorerana pasi gore rinouya ndoita se ndobvisawo chaka ari kuzvinzwa pindura iwe naichangamiri kuramba kwacho kunotorambiwa zvekutobva watodonha pasi ini ndokuramba kwandikuti ati handina mwana ari kumba kwake murumoyo kana mukuwasha ukamukwirira dare unenge wautya kuti imba yevana inoita se inoparara bhita vambosumuka vakawana vanendiita se vanondiona kozvikonzi handiti zviripo tinoona kuti zvinoshaya kana zvikasvika gore rinouya zvichinzi ano matirikisi anenge achiita asi ndenge ndakazviturika pai chete pamusoro pazvinokuti zvikonzi nyaya ndiyo ndokuti zvigadzirike changamwe ezvi ndaneta kuya kuno kusondirapira ndakauya hana chandakadzoka nachini. Alright. Ndinofungidzira kuti zvari kutaura zvakanaka asi zvoda kutaura tichiti mumwe wako nemaitiro amukaitana aramba chokwadi ndisati ndataura nyaya yezvikonzi zvaarora kuti zviuye kwauri unei kumba kwako no ndakutotaura bhozi hakusina imwe we zvandakutaura ndozvokupesa unei kumba kwako izvino handina chandinacho changana hauna mombe mombe handina ndototorawo mombe kumaraini ndodza ndototorawo ndandotoshandisa zvandandauda kutaura vanhu zvakanaka saka maona kukumbira kwandiri kuita kuti teraunzo indaifungidzira kuti for the meantime titi isusu ubvise mombe ne$100 yako iwe umba mombe yakanaka yakati kure tombomisa nyaya uchitsvaga zvinewo kana wati wewe uyati mari yezvikonzi ndinayo iwo kana wauda kuita nharo hazvishandi isi uchitsvaga mombe yakanaka umupe uyu ne$100 yacho tomisa nyaya bozi zvaari kutaura zvine valid munhu ari kutaura kuti mwana wangu hapana chandichanyengera mwana wangu makamutadza makarara naye ezvinezvi hapana chandonyengera hakuna chandodai kuti mukuwasha anga achidura mwana hapana mwana wangu airana nomwana wangu hapana chamukandipa ezvo ndiri kufamba each and every 24 kuenda nokudzoka achiuya kuno hapana chiri kubuda saka tanda kutsvaga zvinoita kuti uyo asvave mwoyo ekandosandiri kuti changamire iso zandinokuona hatichada kuramba tichidzokerera kana iwe tiudze kuti unei chatikutaura zvinhu zvakanaka ngozi kana tangoda kuti zvikonzi zvakunonyanyura pamba pako changamire kutaura chokwadi ini handina shanana kana watowewozo kubvisa marata ndoso wangatokwanisa kuita hatisi kuda izvozvo tiri kuti enda kutsvaga mombe 1 ini $100 zechiru 100 ndapaseketa mari yedara haidzorwe ndaifungidzira kuti waifanira kutsvaga mombe umpa kana tsiru rakanaka kana jongazi chakanaka umpa ndosandiri kuti izvozvo izvi ndikumbira vemweombofunga mboenda naye ambofunga bozi uyu mabi ako atoisiriasi ataura chokwadi ini tinogara semuvhireji tinozivana ndozovhira 2 weeks kupi wangu mwana ari kumba kwangu ndoda zvinhu zvindifambiso nhau yemwana wangu aroorewo zvakanaka pamusoro echangamire inini zvinhu izvozvo vanenge vachiona kuti zvinhu zviri kumba zvinenge zvisiri zvangu zvinhu vanhu vanenge vachitondichengetisawo izvozvo iwe rega ndikutaurire rega ndikuudzi chokutanga nyarika chokutanga remekedzeka zvandandataura pokutanga zvasikade zvisizvo panda kuti enda panze wombofunga ndaifungidzira kuti waifanira kusvika kumba kwako udza mupurisa woya kuno mupurisa tokupa mupurisa otora mombe 1 omupa uyu ne$100 yawabvisei tombomira takadaro
zvimwe zvese hazvisi kuda zvezvokutaura ndosandiri kutaura changamire no ukadziwanza uyo ada zvinhu zvake noti wakamutadzira mwana wake ari kumona ari pamba pake uyo ada kubhadhara mari ezvikodzo unoda kubatsirika sei kwanti ndoramba chidzokera pa 2 weeks chete changamire ndagadzirisa pa 2 weeks ndendagadzirisa kana ndati no kana wati no chibuda hakuende ndikuramba chitambiswa time newewe ora changamire ndichatora mupurisa auye nditsvage ndione kwete kuti nditsvage pindura mubvunzo kuti mombe ndiri kunomupa tikupe mupurisa obhadhara mupurisa uya that's munzwire tsitsi mabi yako iwe nyarara iwe ndikungoembera itoti maita basa munzwire tsitsi mabi yako hatisi kuda kudayira pachangamire kuembera itoti maita zvakanaka munzwire tsitsi mabi yako hatidi zvinorwadza wasungudza mwana wake mamuramba adzimai wako wafenda vachiti handikuona muroro akadai unonzwa semwe munhu akazvara ropa ripi iroro how do you feel haugoni kumubatsirawo mabi kana kumunzwawo nyasha zvimwe zvinhu inzwawo nyasha amo ndiani akaita nyaya enda unopiwa mombe neuyu umupe mombe yakanaka ndoita mangwana kuseni enda unowira nawo panze mari yebhazi iri kufamba sei unopa mombe uyu that's all unobhadharwa anogara kupi unogara kupiwe chizura togara pamwe chete newa chizura doti tasvika padoti totobva tatwasina upesi pamati chizura yoziva kuti kwawara kwakawara kuti pamberi pishana ngatopedza enda unosaina uko iwo uwirira naye kuti mombe nenguva tapedza next tasvika